Dr. Mataruse, Masingo, Zimbabwe, Nikavatema, Inomera Mahepsi, Atinodai kushambadza, aizhuwa na vakuru vakudhara, uimuramba kufongorega, usandikunza nedako, ndowe damba refu long play sperm count, uimuchemedza mbuya mukandandiri miri mukwatura nyini, muramba kuona Petticoat Brookways, wadya wachaja mwana mudhara, tabva ipapo pane guchu, engine cleaner, guchu rinovhura mavhavhu richiinjekita futi, kana wakarova nyoro pasingaiti, wakapinda red robot. Uchiwa kusosonewa panengo, nyongo, BP, unoshansa this one. Unomwa rutaturu na rushanu pazuwa uchito pambura. Kuchumwa na mdara. Kwete kugarigwa bea, no mkazi, kukwenye kwa chinina. Ayu wa baba, musu kurova zunu. Tora mcheme zambuya hii. Urove zunu mwana mdara. Number the phone, 0777-035-316. Dino zokorase, 0777-035-316. Chakanyanya mwana mdara, vya utore ruponezo, Zimbabwe, Masingo.